For greetings to one, greetings to all. My name is Chamvarry, one your musical analyst. Now we are in a collaboration Rakona Ngale featuring Mad Viper. This is not just a collaboration, guys. This one is a mad collaboration because the combination is bad. That those vatos kutoka kubana video wakambotanga laita clash kugomba ku City Sports Center. Asipa final clash para kubuda pachinzi. Mad Viper aka clash aka winner. But Kona Ngale after that akazobuda wane kuchema ne kutsutsuma moyo makachitaura kuti maya clash ilipane zvakaitika kwete supported kwakaitwa Kona Ngale zvakaita kuti Mad Viper awine. But today it's a surprise, guys. They come together in a collaboration, but this one is not just an ordinary collaboration. Artists, they are collaborating but this collaboration is a bad tune, it's a mad tune, but vari kupisana for collaboration vakuvana vari kurowa one song but vari kudisana at the same time. So without wasting much of your time, guys, I want you to listen to this and listen. Boys, guys, manzwa kuti kudii pa first verse yo man. Zvanzi Kona Ngale anopinda paridhim zveginya. Waiza? Zvanzi Kona Ngale anopinda paridhim zveginya. Mukomana kubatanidzira akuita lyrics ake, it's not just ngoti hanzi anopinda paridhim zveginya. Apinda paridhim zveginya. Iye abva anomuratidza kuti maya ini handiclashe newe uri mudiki kwandiri ndichakutokutumira Gina Marina. Guys, haana kuperera ipapo, but tazoona kuti mukomana aiwa mauto vazouyawo iwo nedefense yavo, but mauto vari kushingirira pavo kuti mukomana wakapera. Zvatinongoziva tose kuti Mad Viper akapera, but ndazongonzwawo kuti one ravadhonza tambo pangava kuti iwe waishanda Fantani wohora. Yes, maybe that was a good line, but pa first base, guys, to be honest enough, ndiri kuona sekunge Mad Viper was coming out with the harsh and Mad Viper was mad. So let's listen to the chorus, guys. Guys, I don't know about this chorus into one boys. Aiwa pa Mad Viper ngakatsangwa tozitangidza here. Alright guys, tienda pa second verse ndiyatanga kupinda, guys. Asi Kona Ngale mapindiro aita apinda akunotaura zvokuti yauri kuda iwe totoidawo. Yes, yauri kuda totoidawo. Akunotaura zvokuti nyange baba vangu vanotondiziva zvonge like iye anotyizira mudhara. Boys, tinganotyizirana namudhara here, but chikomana Mad Viper chazogomudzokera nemad line baba, chazogonomurudunurira zvikadzi maya Texas ibvoisa pose. Boys, chisachapinda and Texas ibvoisa chii? Ibvoisa pose. Hanzi mukomana imi makaita 6 months muchitraina muri patraining, asi makazoita 6 seconds manya muri kugomba. Boys, Mad Viper akatsamwa, boys. Let's continue with our song. Taakuenda pa third verse. That was the second. Taakuenda pa third verse. Listen to this one. Guys, machins go say aiwa pa third apa ndirache boys. Ndakuti ini mumbo taura song tainzwa tose, guys. This was a bad tune. This was a mad collaboration. It was never done kuti ma artists vanoita one collaboration vachipisana at the same time. But aiwa apa kutonzerana, guys, kuside kwangu zvangu ndaona sekunge Mad Viper wanga chirudunura ndandi wanga chidonza maline. Even the chorus yavakagadzira apa aiwa mad. This one is a big tune, guys. Thank you for watching. Thank you for supporting us. Me say shout out to you Kona Ngale. Aiwa ndinotenda nedu rwaratidza pane mumwe wedu Mad Viper. It's been a long time komana asiri kuma records, but this time around aiwa vadzoka